Basa rekuva amai harisi nyore. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana ibasa ritori basa. Asi kabasa irori rine zenge rapetwa zvakanyanya kana mai vava kuchengeta mwana ane hurema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa chino Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanamai vari kuchengeta vana vane hurema. Asiwo tinopembererawo zvakare ugamba, umhare, ushingi huna namai ava nekuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Nhasi uno pachirongwa Twice a Mother tiri kuEpworth uko kwataona mudzimai anonzi Petronella Mwanza ane makore 29 nevana vaviri. Mwana wake mudiki Adam ndiye ane dambudziko. Ngatisanganei namai Adam. Muri kuswera muchimboita sekura naAdam kuno? Tiri kuswera tichingoona kuti ana Adam vadyei, vakagara panhu pakanaka sei. Ndozvamunongoswera muchiita naAdam? Ndozvatinoswera tichiona naAdam. Takagara zvedu tivavaraidzawo zuva richiita serichidoka richitofamba. Mai Adam, mungatitsanangurire kuti makaziva sei kuti Adam ane problem iri paari? Makazviona muchingobva musununguka muri chipatara kuti makatobodzoka nemwana kumba kwakuzoona nekufamba kwenguva? Ndakatozoona ndakumba nguva yatofamba. Adam atova ne6 months. Panguva yekuti ndakutarisa kuti Adam achinge akugara. Ndokuona kuti Adam haasi kutsigira patinomugarisa mudhishi paipai nguva yekuti mwana agare haakwanisi kubhalanza ega kuti agare mudhishi. Ndokutoona kwandakaita dambudziko raAdam. Maona imimi kuti mwana wangu haasi kugara uyu. Haasi kuita zvinoita vamwe vana zvokuti ukadaiso woti adaiso pamwe mwedzi ainayo. Makaitei? Inini handina kukwanisa kudzokera kuchipatara pa6 months idzodzo. Ndakangoona ndobva ndaudzawo vamwene vangu. Ndova ndakakwanisa kuziisa kuti ndozvaita mwana. Vobva vati musamukurumidzire kuti haasi kugara kana kuti asi mwana anoda kudzokerwa naye kupi? Kuchipatara. Saizvozvo pa6 months idzodzo ndakudzokera naye. Ndakadzokera naye 7 months. Ndopandakanotaura kuti mwana haasi kugara kunana chiremba. Vachibva vakuudzai kuti kudii? Ndobva vanditi anoda kunotariswa nachiremba. Vanotariswa nachiremba akabva aiswa pamushonga zvikanzi Adam ane maseizures. Saka ndopandakakwanisa kuona dambudziko raAdam. Wakanyatso kutsanangurira here kuti maseizures aya upenyu hwake achararama sei kana kuti mane zvimwe zvinhu zvamakutoona kuti ine vakangondiudza kuti ane maseizures asi ndakuona ichi nechichi nechichi achikuitika muupenyu hwemwana wangu? Pane zvavakatsanangurawo vakati Adam munhu anoda kutarisiswa nguva dzese. Ende Adam munhu achiri kukura. Munhu anokwanisa kubata zvinhu zvinokuvadza. Munhu anokwanisa kuenda pane chinhu chinotomukanganisa kana kudyawo chinoita kuti utano hwake chaiwo usange uri panzvimbo sekuti agara ari murwere. Anogona kudya zvinhu zvinoita sei mapoisons, zvinhu zvinokuvadza, mareza nei. Saka munhu anoda kugara achiita sei? Anoda kutariswa nguva dzese. Zvichiroti vakangokutsanangura kuti problem iri pana Adam ndeye maseizures chete. Iye zvinezvi mwana ari kurarama sei? Iye zvinezvi mwana ari kurarama anofita nguva dzose. Handitokwanisi kubva padhuze naye. Handitokwanisi kubva kunge ndiri kurefu naye. Saka nguva padiki anofita. Saka munhu iye akutorarama zvekuti zvinhu zvinotorwadza, zvinhu zvinotondishungurudzawo, zvinhu zvinotondinetsa kuti saka ndomusiyira ndakada kuita something kana kuti ndimuvhewo kubva paanenge ari. Ndotonetsikana kuti ndoita sei. Imi pamuri kuti Adam ane 4 years. 4 years vanotoenda kunotamba vachidzoka. Saka mimi muri kureva kuti Adam amumvumidze kunotamba nevamwe mune makangomutarisa here? Adam handimubvumidze kunotamba. Haisi kuti ainyaya kuti handimubvumidze. Asi kuti zvaari hazvikodzeri semaonero enyu nemaziviro enyu. Pa4 years mwana anenge akutamba akuda mukomana anofarira bhora. Akaona vamwe vachitamba bhora anenge akuda kunotamba. Akaona vamwe matoizi anenge akunoteera matoizi aya. But panguva yekuti anofita padiki. Saka ndizvo zvinhu zvokuti achitamba nevamwe
vamwe vanenge vachitamba navo vanokwanisa kumutiza osara ega otofita ota sei odona kana osara okuvara. Saka zvinhu zvokuti handikwanisi kuti ndinge ndiri parefu naAdam kana kuti Adam ange ari parefu neni. Maudzwa mimunzi mwana ane dambudziko nezvamakuona iye zvinezvi kurarama kuri kuita Adam, makazvigamuchira sei? Ndakazvigamuchirawo hangu, asi zvinhu zvakatombondiremera kuti ndizvigamuchire. Zvinhu zvakatora nguva kuti ndizvigamuchire, asi nekutoona nekanseling yandakapiwa kuchipatara nana chiremba kuti dambudziko iri rinogona kupera kana kusatopera. So ndiri kungorarama ndichitogoziva kuti ndozviri pamwana wangu, ndozvaari. Ndakatozvigamuchira ndakadaro. Ko baba, mai zvakunetsai kugamuchira mozoita counseling? Baba vakaenda kucounseling here kana kuti vakangoti vamuchiuya nemwana vachiona ndozviri kuita mwana wakangoti aiwa ndochipo chatapiwa? Baba ndakatova kansela ndirini semakanselero andakaitwawo kuchipatara. Ndakavatsanangurira kuti ndozvataura nachiremba, makadhi ndiwaya, mushonga yakunwa mwana wedu ndeishi. So havana havo kuita zvinhu zvekuti vangafunga kubva pana Adam kana patiri aiwa tiri chese, asi kuti zvinhu zvakangowanetsawo futi kuita sei kuti vakwanise kugamuchirawo. Dzimwe nguva tikawirwa nedambudziko mumba tinoona mwana oti imi hazvizi zvega izvi, kana kuti kutoudzwa namwanzi imi pane akambodai so tikafamba tikadai, imimi makangogumira kuenda kuchipatara here? Kuti pane mazuva ekuti makatombofambawo asi mukazopedzisa mangoti rega titeedzere zvekuchipatara. Isusu takatombofambawo pana Adam, takatombounzwawo kutonzi izvi zvinopera makadaiwo pachivanhuwo chedu. Zveshuwa takafambawo, but inezvi ndiri kutongoteedzera zvekuchipatara. Anonwa mushonga yake nenguva dzake, kuchipatara ndoendawo. Pamwe pachowo zvese kunobatsirwawo tinomboendawo, ndichiri kuendawo tichingobatsiridzana nekuchipatara saizvozvo. Mungatitanangurire kuti mimi Adam ndezvipi zvekuti munoti pa 4 years aikwanisa kunge akudai so asi ndichiri kumuitira? Pa 4 years Adam aifanira kunge akwanisa kudya egani, Adam anofanira kunge akwanisa kufamba, Adam anofanira kunge akwanisa kutaura. But pa 4 years ene zvaasati akwanisa kutaura ega, anotaura ma1 words. Anodyawo pakudya, anodya zvinhu zvakaita sadza nezvimwe zvinonhongwa-nhongwawo anokwanisa kudya ega. Zvimwe zvinhu zvakafanana neporridge, tea ndokwanisa kutomupaka kuti akwanise kuita sei kudya. Adam haafambe. Achiri kupfeka mitambo here pa 4 years? Uongo, achiri kupfeka mitambo. Adam anotopfeka madhaipa kubva paucheche hwake kusvika izvezvi 4 years ari kutongopfeka mapamba, ndotongomupfekedza, ndotomugezesa zvese. Ndakada kufamba, ndakada kubuda kuenda kumashops kunochera mvura, ndotomubereka kumusana. Tiri pachirongwa Twice a Mother. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko ari kusanganikwa nawo namai Adam nekuda kwedambudziko riri pamwana wavo? Matambudziko andiri kusangana nawo ndeyekuti pandinogara hapana kusununguka kunge ndakagara naAdam, nokuti pane nzvimbo dzakashama, nzvimbo dzine mugodhi yakashama isina kuvharwa, nzvimbo ine matoilets asina kugadzirwa zvakanaka. Saka nzvimbo inoita kuti ndigare hana yangu ichirova, ndinge ndichitya kuti mwana wangu akangosuduruka. Zvinhu zvinoita kuti ndinetsekane. Chimwe chinhu, Adam anoda kupfeka madhaipa. Nguva dzandoshaya mari kutenga madhaipa inini, ndinenge ndakumupfekedza machira kuti ndizokwanisa kuwana kuti nditsvage mvura, nditsvage sipo.
handikwanisi nokuti nguva dzese ndinenge ndichifanira kunge ndiina Adhamu ndakagara pamba. Inini pachangu handina chandokwanisa kuita nokuti ndinenge ndichikwanisa kutarisa mwana every time, pese paari ndinenge ndakamutarisa, nokuti nguva nenguva Adhamu anofita padhay. Handitoziva kuti anofita kangani, anofita zvekuti handikwanisi kuzviverenga, so that ndofanira kunge ndakamutarisa ari panhu pari safe kuti asakuvara, asadye zvinhu zvinokuvadza. Uyezve baba vacho vanoendawo zvavo kumushando wemaoko, asi hazvisi kubatana pane dzimwe nguva. Dzimwe nguva vanoshayawo mari yekuti titenge mapamba, dzimwe nguva vanoshayawo mari yekuti titenge chekudya chaicho, chekuti Adhamu wacho iye apfeke zvakafanana nemapamba, hembe, chekufuka chaicho, chikafu chekuti iye Adhamu wacho adye, kusanganisira nesu tese, nokuti Adhamu ari pamushonga, anoda kudya nguva dzese uye anoda kudya everyday, anoda kumwa mushonga wake nenguva dzose. Saka zvinhu zvezvo zvandiri kuchemawo kuti dambudziko iroro rakabatsirikana. Mati Adhamu haafambi, asi mubva mati ndinomutyira futi kuti akanike anoita sei? Anofamba achigwesha, right? Anogwesha. Saka haana kuri kumwe kunhu kwaanokwanisa kuenda, sokuti anokwanisa kufamba distance yekuti angagwesha achienda kumashops. Hazviite, ndinotomubereka inini kumusana ndomutakura, ndinochera mvura ndinotomutakura, ndinotsvaga chero chipi chekuti tibatsirikane pamba ndinenge ndakamubereka. Saka inezvi ndine dambudziko rekuti ndinorwadziwa nemuchest, ndinorwadziwa nemusana, ndinotorwadziwa even nemakumbo chianoitwa ndirwadza, nokuti Adhamu munhu akura, munhu ane makore 4, munhu ane weight. Saka zvinhu zvinoita kuti nini wacho ndinge ndine dambudziko pachangu, panyama yangu inini. Padambudziko ramuina rero rekuti hamuchanzwa zvakanaka, muri kurapwa here? Kukliniki vanokurapa here? Handisati ndakamboenda kukliniki, handisati ndakamborapwa. Saka papa mune muchirwara kudaro mwana anenge achionekwa nani manje? Ndinenge ndichitokwanisa kumuona nokuti hapana mumwe munhu wandogara naye uye hapana mumwe munhu anenge aripo panguva idzodzo. Muri kuti mimi ndiye nchimubereka, inyaya yekuti hamuna wheelchair here? Inyaya yekuti handina wheelchair, handina chokukwanisa kuti ndimutakure nacho ndisiri inini pachangu kuti ndisarwadziwe nyama yangu. Pamakaenda imimi kuchipatara maudzwa kuti Adhamu ane dambudziko, makasanganawo here nevamwe? Nokuti munozadzi mungu kana uri kumba uri wega unofunga kuti inini zvangu zvakandiomera inini, asi wozonosangana dzimwe nguva nevamwe. Imimi pane here kwamunombosangana nevamwe vane vana vane matambudziko? Ikoko kuchipatara ndokwatosanganawo navo vanhu vakadaro, asi hatisati takwanisa kusheya maproblems ekuti tingati tinokwanisa kuwana chokudya, tinokwanisa kuwana chokupfeka, zvinhu zvokungoti tesewo tinenge tine matambudziko tangofambirawo zvinhu zvokuti tinokwanisa kuwana chiremba. Mataura kuti Adhamu haafambi, anogwesha, pane here pekuti munomboenda kuma-exercises? Paripo, asi kuti inini handikwanisi kuenda naye nokushaya mari. Munofanira kunge muchienda nemwana kuma-exercises? Kundofanira kuti nge ndichienda naye nguva dzese, but handikwanise nokuti handina chandinokwanisa kuita. Handiende kuma-peace job, handikwanisa kuwana mari inini pachangu samai vacho. Saka handikwanise kuenda naAdhamu kuma-exercises nguva dzaanofanira kuenda nokushaya mari. Kwamunofanira kunge muchienda nemwana kuma-exercises ndekupi? CRU, kuFees, tinofanira kuenda kuese. Saka makaenda naye kangani? Handinotobvira ndaenda naye. Makanyorerwa rini kuti muende nemwana kuma-exercises? Ndakanyorerwa musi wa9 December wogore 2025. Zvichiya chato nemwedzi inoita mitatu hamusati makwanisa kuwana mari yekuti muende. Mamboti imimi tinoswera tiina Adhamu panapa tichingotenderera naAdhamu. Munee muchiitei? Mati haafambi asi maoko ake anokwanisa bata zvinhu here? Anokwanisa kubata matoys ake, anokwanisa kubatawo zvaanenge achitambisawo nene. Saka munoswera muchiitei? Anombotambawo redhiyo here? Kuti akanzwa redhiyo ichitamba munombotamba naye? Munoenda kuchechi here zvokuti munomboimba naye nziyo dzechechi? Tinoenda kuchechi. Akanzwa nziyo dzechechi anotomberawo maoko, akanzwa redhiyo anotombotamba achigutsurira musoro wake kutoratidza kuti ari kunakirwa, ari kutonzwa ari kunzwa redhiyo.
tichimbovaraidza ndichitotamba naye achitoratidza kuti aiwa mama uri kufarira zvandiri kuita tiri kutotamba rendio zvichikuenderana. Mambotaura nyaya yevana kuti vamwe vana pavanenge vachitamba vanozongofuduka kuenda zvichida kuti Adhamu ane vamwe vana vanotomboya kuzotamba naye panapa. Pane vamwe vana vanomboya kuzotamba naye panapa, asi kana nguva yekuti akufita paipai vamwe vanotya nokuti havazive kuti chii chiri kuitika, sokuti ivo vanawo vanenge vachingowo mwana kuya kuzotambawo naye, saka vanenge vakutya kuti chii chaakuitika pana Adhamu votiza voenda. Asi vanodzoka zvoti Adhamu anotoziva kuti kune shamwari dzangu dzatombouya. Kune shamwari dzangu dzatombouya. Mataura kuti amukwanise kuenda kana kunoita mapeace job. Zvichida kuti upenyu hwenyu hwese huri kungotenderera pana Adhamu ipapa kubva richibuda kusvika rinyuri. Kubva richibuda kusvika rinyuri. Tichingotenderera pana Adhamu papo ndichiona kuti Adhamu adyei, apfeka here, akapfeka zvakanaka here, zvinodziya here kana kuchitonhora, akaoma here, dhaipa rake rakanaka here, tichingochinjanawo tichitamba tichivaraidzawo tichitamba redhiyo kana kuri kuimbawo nziyo dzechechi tomboimbawo nziyo dzechechi tichimuvaraidzawo tichidaro. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimbotorai mafemu tisangane zvakare chikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Muchikamu chapfuura, mai Adhamu vataura matambudziko avari kusangana nawo. Ndezvipi zvekuti vanoti ivo vakabatsirikana nazvo zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavakatakura? Ndinokumbirawo ini ndingati pachikamu chatataura chekuti pane matambudziko andosangana nawo, ndinoda kuti isusu saana amai vane vana vakaremara takawanirwawo pekugara pakanaka tinenge tabatsirikanawo. Uye chimwe chinhu, saana amai inini pachangu ndiri munhu asingakwanisi kubvawo pane mwana wangu nedambudziko remwana wangu sekutsanangura kwandamboita, saka ndakawanirwawo zvekuita zvakafanana nekuchengeta huku ndiri pamba, zvimwe zvinhu zvinokwanisa kundibatsira. Chimwe chinhu zvekare, ndakawanirwawo wheelchair yekuti ndikwanise kutakura mwana ndichiitawo zvandinenge ndichiita, ndichifamba dzimwe nzendo dzandinenge ndichifamba, ndokwanisa kubatsirikana. Sokuti ndatiwa nedambudziko inini pachangu, ndinorwadziwa nemuchest, ndinorwadziwa nemakumbo, ndinorwadziwa nemusana nokutakura mwana, nokuti mwana uyu akura, munhu ane weight. Saka handikwanise kuti ndinge ndichifamba naye nguva dzose, ndichifamba naye nzvimbo dzakareba ndakamubereka, ndakurwadziwa panyama yangu. Mambotaura nyaya yekuti madiapers munotenga nei, munoawana here nguva dzose? Pamadiapers handikwanisi kumawana nguva dzose, nokuti madiapers anoda kutengwa, anoda mari. Ini handikwanisi kunge ndichiwana mari nguva dzose, saka ndakashaya madhaipa ndokwanisa kushandisa machira kuti Adhamu ange achipfeka, sokuti munhu anochinjwa, munhu anototesa, sekuti munhu akura anototesa padiki padiki, saka kuti akwanise kugara asina kupfeka dhaipa kana jira, zvinhu zvisingakwanisiki. Mambotaura nyaya yekuti munoenda kunotsvaga mvura, munoitsvaga kupi? Iri padhuze here kuti munotoenda kwamunotsvaga mvura? Tinotofamba kunotsvaga mvura kune zvibhorani, saka chibhorani chiri parefu neni patinogara, saka ndinotofamba kuti ndinotsvaga mvura. Uye ndinenge ndakabereka mwana kuti ndikwanise kuti ndiwache machira ndinenge ndichida kupfekedza mwana nehembe dzake kuti zvinge zvakachena. Saka rimwe dambudziko rokuti dzimweni dzenguva ndinenge ndichida sipo, ndinenge ndisitorinawo sipo yekuti ndishambidze hembe dzemwana zvakanaka. Mambotaura nyaya yemushonga yemwana.
mukati dzimwe nguva mutorina munenge musina kutenga mishonga inenge ichinyanyodhura zvakadii mishonga iyoyo? Mishonga iyi inodhura. Mumwe wacho unoita $20 unopedza mwedzi, mumwe wacho unoita $20 unopedza wiki. Saka handikwanise kunge ndichikwanisa kuwana mari iyoyo padiki nepadiki kuti Adam anwe mishonga yake nguva dzake dzinoenderana. Kuchipatara kwamunoenda mishonga iyoyo haiko here, hamupiwi here muchiri muchipatara? Dzimweni dzenguva mumwe 1 unowanika but zviri nguva iri kure. Saka nguva zhinji dzacho ndedzekutoita sei, ndedzekutenga mishonga yacho. Saka mari inenge isina kubatana, inenge isiri panzvimbo nguva iyoyo. Mambotaura mimi kuti ndinoswera ndina Adam tichingogwesha tichiita sei naAdam. Chimbotudzai zuva renyu rakamira sei, munomuka nguvai moitei? Tinomuka kuma6 makuseni tofamba nemwana wangu ndichimuexercise achiita maexercise yake kwe30 minutes. Tapedza izvozvo tomutsvagirawo chekuti adye makuseni semunhu anomwa mushonga, odya onwa mushonga wake. Tonotsvaga mvura tosuka, toona kuti mwana wangu adya here uye akaoma here, akachena here. Towachawachawo ndomugadzirira pekuti akwanise kufambawo nekutamba panhu pakanaka, panhu pari safe. Sekuti Adam dzimweni dzenguva anoda kumbotamba bhora achikika achikuona uchimuvaraidza achitambawo music achidii muri mumba menyu, tiri mumba medu imomo ndichivaraidza hangu mwana wangu zuva richitodoka. Ndikufarira pekuti pese pamuta munoiti tinenge mune muri vangani? Imimi nani? Inini naAdam. Inini nemwana wangu tiri 2 nokuti toswera tiri 2 nguva dzese tinenge tingori 2 tinenge tichitoita zvinhu zvedu tiri 2. Kunyange kumvura tinoenda kumvura. Kunyange kumvura tinoenda. Saka pakuya muchiwacha anenge achibatawo here? Anenge achitobatawo achitambisa mvura achitomuregedzesa achidii achinetsa ari pasaidhi papo sekuti munhu asingakwanise kuenda kunotamba nevamwe kure nendinaye nguva dzese. Asi vamwe vanombouya vachimbotamba naye havo vozoendawo asi vambotamba naye? Vamwe vanombokwanisa kuuya vachitamba naye voenda. Kuti kuenda kwavanoita hakusi kuenda kwekuti havachadi kutamba naye, kuenda kwekuti panguva dzaanotanga kufita paya vamwe vanobva vatya kuti ko Adam watandichitamba naye akuita sei, vobva vatiza vozodzoka havo vachingotamba naye vachidaro. Dzimwe nguva kana uri mukati uchirarama mukati mezvinhu unokwanisa kutoona kuti inini apa ndakazodai so asi ndafanira kunge ndakadai. Nhasi unopa pane mumwe munhu atoudzwa nhasi kunzi mwana wako ane dambudziko, mungade kumupa advice yekuti kudii? Ndoda kumupawo advice yekuti unofanira kunge uchienda kuchipatara vana chiremba vachikuudza kana kudzidzisa kuti apa panoda kuitwa so, apa panoda kuitwa so. Oro inini pachangu ndakasanganawo neveTwice Mother vakandibatsira vakandishanyirawo, ndakataurawo dambudziko rangu. Saka unokwanisa kubatsirikana, usachengete dambudziko uye usavige dambudziko, unokwanisa kubatsirikana. Dzimwe nguva munhu asiri mukati mazvo anenge asingazvinzwisise, mambotaura nyaya yekuti unonzwa vamwe vanotaura zvinorwadza. Advice yamungade kupa kune avo vasina vana vane matambudziko? Advice yandingape kune vana vasina matambudziko ndeyekuti mangwana iwewewo mubereki usina dambudziko, ini ndiri mubereki ane dambudziko, asi dambudziko iri mangwana rinogona kufuma riri kwako. Inini ndine dambudziko ndokwanisa kukupa advice kuti ubatsirikane muupenyu hwako. Kazhinji muupenyu tine zvinhu zvatinoshuvira zvatinonamatira kuna Mwari. Imi munamato wenyu unomboti kudii? Inini munamato wangu unoti inini semubereki ane mwana ane dambudziko ndakawanawo pekugara pakanaka, Adamu akadzidzawo zvakanaka uyewo achigamuchirikana kunyange patinosanganawo nevamwe, nyange shamwari, nyange kumachechi, nyange kuchikoro. Zvimwe zvinhu zvinoita kuti ndinamatirewo Adamu kuti
dai Agamuchirike. agamuchirikewo. Tinoda kukutendai kuva nesu pachirongwa Twice a Mother, uyewo kutenda rubatsiro rwamunopa vamwe vana amai vatinounza pachirongwa chino, tichiramba tichingouya kuzokumbira kwamuri sekunzwa kwamaita vana vazhinji vari pano vanopfeka madhaipasi. Dhaipa bhengi redu kutaura kunoku rakashama, hatina madhaipasi kutaura kunoku. Chishuwo chedu kuti chero chamaunza chinokwanisa kuti tikwanise kuwana madhaipasi ekubatsira vana amai ava, uyewo chero rubatsiro rwamunokwanisa, dzingava mbatya, ingava mari, zvingava zvii, zvese tinogamuchira kuti zvibatsire vana amai ava. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisanganei svondo rinouya.